rangu ndinoitwa Barbara Farashishko, ndiri TB champion, also ndiri TB survivor. Ndiri munhu akawanikwa charwara TB kanokwana ka4 yekutanga yakabatwa mugore ra1995, 2000, 2008 na2012. Pekutanga ndakabatwa ndichangobva kusununguka, zvinova zvakaita kuti ndirasikirwe nemwana wangu. Kechipiri ndakazobatwa 2008 ndikarasikirwa zvakare nemwana nekuburikidza kwekuti ndaikarwara zvekuti ndaisokwanisa kuyamwisa vana. Kuburikidza neizvozvo ndaibayiwa mainjection avaiti 60 majekisheni airwadza zvekuti, asi nekukunda ndakakunda ndikapora ndikava mutamu sezvandava sezvamuri kungoonawo. Nokuburikidza kwekuti ndakararama ndikapona muTB, ndakwanisa kutosurvivor, ndikakwanisa kushandidzana nevamwe maTB survivor tichifoma masapoti groups ataanawo ekuti tinenge tichikwanisa kufambira vamwe vedu vari kurwara vari patreatment, tichivasimbaradzawo nokuvapa psychosocial support kuti vanyatsoziva kuti aiwa ukabatwa TB hakusiri kugoma kweupenyu. TB inorapika, yasiyana nemamwe madhisease akaita sana kensa nezvimwewo. Saka tinongokurudzirana kuti munhu atore mishonga yake semataurirwa zvinenge zvakaitwa nana chiremba, uye zvekare tinotoona kuti munhu amwa mishonga asasodhivhota, nekuti akadhivhota TB anozoenda yataurwa TB drug resistance, nekuti mushonga unenge wakuramba kudaira kana kuti wozopedzisira aita MDR inova very expensive kuti irapwe. Saka tinenge tichingosapotana nokukurudzirana. Saka nekuburikidza kwema1 impact atakudzidziswa iko zvino atakuziva information yakunyatsopinda muvanhu, uye information yechokwadi, kwete makwai kana kuti misconception anenge tichinyemperana nevanhu kuti kune TB1 kune TB2. Saka tikaoshanda ne1 impact inotipa information yakaita sei yakazara. Ini ndinonzi Peter Dube, ndiri programs manager wekuJointed Hands Welfare Organization. Mazuva ano tiri kushambadzira kunyanya One Impact Zimbabwe CLM, inova iyo digital application kana kuti chishandiswa chepamafoni chokurwisana nechirwere cherurindi. One Impact Zimbabwe digital application munowanikwa imo muine mabhuku kana kuti mamodules akanyorwa arimo imomo ane information yakasiyana siyana. Module inonyanyonakidza vanhu vakawanda imodule inonzi Get Information, kureva kuti ndoma tinowana zvinotaurwa zvese pamusoro peTB zvingada kuzikamwa nomunhu anobva kumativi mana ese eZimbabwe. Imwe module inonakidza zvakare imodule inoona nezvekodzero dzemurwere weTB. Mukodzero idzi munhu anoona kuti iye kodzero dzake semurwere ndedzipi, uye kodzero dzeavo vanofanira kunge vachimubatsira ndedzipi. Izvi zvinorevutsa kurapiwa kwemunhu anenge achirwara, nokuti pane pamwe pavanotyorerwawo kodzero dzavo sevanhu vanenge vachienda kunorapiwa. Kozoitawo pamwewo pavasingazivawo kodzero dzevanhu vezveutano dzavanofanira kunge vachiremekedzawo zvakare. Pozoitawo module yokuti unogona kunge uri mukorokoza uchida kuziva kuti ndingaenda kunorapiwa papi pedyo nepandiri kuchera, iyo inonzi Get Access. Ukapinda mune iyoyo module unobva wakasira kuziva kuti kliniki iri pedyo neni, pandingamhanya ndikanorapiwa kana kunopiwa mishonga kana mapiritsi angu ndokasira ndadzoka pagomba, unoiwana papi. Koita zvakare imwe module yokuti unenge uchifanira kuti uve connected kana kuti ubatane nevamwe vanenge vachiraramawo nechirwere cherurindi, uchida kunzwawo kuti ivo zvavanosangana nazvo ndezvipi, unovhura ipapo wobva wakukurukura nevamwe. Ukaramba uchingodzika neOne Impact application uchaona kuti pane pamwe pokuti unosvika pakuti iwewe unge uchizivisawo vanoita nezveutano pane zvinhu zvinenge zvichida kugadziriswa, zvinoita kuti iwewe dzimwe nguva usazoda kuenda kunorapiwa ukopedza kutora mishonga yako yechirwere chorurindi. Saka izvozvo zvakanzi report and issue, unokwanisawo kunge uchikwanisa kutaurawo kuti ndikuona kuti pane zvakati nezvakati hazvina kufamba zvakanaka. Saka Jointed Hands Welfare Organization ine vashandi vanoona naizvozvo yakabatana neMinistry of Health and Child Care, vanobva vatarisa kuti dambudziko ravasangana naro
pachipatara kana kuti pakiriniki pauri kurapiwa ipapo ringagadziriswa sei nokukurumidza kuita kuti risaramba richikanganisa kurapiwa kwevanhu vari munzvimbo iyoyo, kana kuti iwewe uzopedzisira warega kuenda kunorapiwa. Chokupedzisira, unogona kuitawo masavhei uchibvunzwa mibvunzo yaunenge uchipindurawo inoita kuti kupera kwenguva poonekwa kuti isusu senyika tiri kugona here kuita basa ratinofanira kuita rokurwisana nechirwere chorurindi, nokuti nyika yakazvipira kuti mugore ra2030 chirwere chorurindi chinge chatopera. Saka tiri kuvimba kuti neOne Impact Zimbabwe CLM tichakunda chirwere cherurindi.